Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu. Confession yangu mukoma Nashi yakamira sekudai so: ndoda kureururawo izvo zvandakaita. Mukoma Nashi, ndainge ndina vamwe banguru vedu ava vainge vakanzi ndivo vainge vari sara pavana. So mukoma ndakabva ndazotanga kusangana nemachallenges mukupenyu kwangu. Zvino ndakati ndatanga kusangana nemachallenges aya mukupenyu kwangu, ndo pandakabva ndazoudzwa kuti banguru ava ndo vainge vachikonzeresa. Handina kuziva kuti munhu uya kuya kwandainge ndakaenda, sezvo ainge akati anoita zvema-go back to sender, but zvake zvainge zviri zvefembera zvaiita so ainge aine rimwe glass iri airigadzika pasi, then obva azotora coin, kana tora coin kudaro obva azotanga kuspina coin. So akabva azondibatisa coin riya, ndikaribata ndikaripfumbata, ndikabva ndazomudzosera coin riya, akabva azoritenderedza pamusoro peglass. Mushure mekunge aritenderedza kudaro, ndopa akabva azondiudza kuti coin riya rainge ramuudza kuti ivo banguru vangu ava ndo vainge vachikonzeresa kuti ndinge ndichirarama upenyu hwainge huchirwadza like that. Saka vakabva vazondibvunza kuti ndainge ndichida kuti ivo banguru ava vange vachizoita sei. Ndakaurayisa munhu ainge asina kana mhosva, ende vanogara vachiuya kwandiri banguru vachiti wakandiurayisa zvako, but ndainge ndisina kana mhosva. Mukoma ndakabva ndati aiwa, hondo ngaidzoserwe kuhondo. Hondo ikabva yadzoserwa kuhondo, ndisingatozivi kutoti murume uyu iye akatoromberawo chiprofita chake. Saka iye ane zvakomana zvake zvaakatondiudza kuti ndo zvaanotumidzira. Kana azvitumidzira zvakomana zviya, zvinobva zvaenda zvobva zvanoti bhago, zvobva zvanorova munhu uyo waanenge ati ndiye anenge ari muroyi wako. Mukoma Nashi, ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga sutu. Kana ndapedza kutenga sutu, then ivo banguru ndo pavaizofa. Banguru sutu iyoyo ndakavatengera mukoma, ndakaita 3 months ndichivatengera because akanditi ndinge ndichivatengera sutu inodhura. Saka ndakabva ndazoona imwe sutu yeDaniel Hector yainge ichidhura chaizvo, then ndikabva ndazotanga kuita lay-by. Saka ndakatenga sutu, shirt yemukati, tie, everything, masocks kunosvika kumaboxer nekuma underwears. Ndakangoti ndichingonopedza kungonotenga sutu iyoyo, zvikabva zvanzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiitumidzira kumusha. Yakati ichisvika mukoma kumusha, then ivo banguru ndokubva vazotanga kurwara, sezvo vainge vaine blood sugar yainge iri too high. Zvikangonzi shuga yavo yakwira, ndokubva vatoendeswa kuMupilo hospital. Variko ikoko ndokubva zvazonzi banguru vashayika. Mukoma ndakabva ndafara, ndikabva ndati muroyi wangu, finally muroyi wangu afa. Mukoma Nashi takabva taenda kumusha paya. Zvino ndakati ndichinosvika kumusha, ndopa ndakabva ndachizotanga kurota banguru vachinditi asi iwe ko wakazviitirei, ko inga wani ndainge ndisina kana chandainge ndichimbokutadzira. Kuchembera yava mhosva here kuti ndakachengetedzwa naMwari kusvika vanin'ina vangu vose vachizofa mushure mekunge vabereki vangu vashayika? Zvino ndo zvazokonzeresa here kuti unge uchizoti ndiri muroyi? Mukoma Nashi, ndakabva ndataura navo madzibaba vaya vachabatika pafoni. Kusvika pari zvino madzibaba ava namba dzavo ndinadzo, but havabatiki manje pafoni. Ndogara ndichivaisira maaudios, ndogara ndichingorota ivo banguru vachiti udza munhu wako, nekuti akanondivharira kune kwaakandivharira kuti mweya wangu usakwanisa kumuka. Mweya wangu uri kufanira kuti unge uchizokwanisa kumuka. Kana wamuka mweya wangu, ndikwanise kuzotarisa vazukuru vangu ndichichengetedza mhuri yangu. Muudze asunungure apo paakandisungirira, nekuti ina handina mhosva naye. Saka ndopedza ndinogara ndichirota idzodzo mukoma Nashi. Ndodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira uye zvikare vange vachingwarira. Ma-go back to sender atinoda awa. Hey mukoma, ininika I will never do a go back to sender again in my life. Hey vedare, ndo message iyo
yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi please musaita zvema-go back to sender. Inini I regret zvandakaita zvema-go back to sender. Strange things indeed they do happen in this world. Zvinovoita sei nekuti hanzi madzibaba vacho hanzi vakaita tsotsi. Mafone numbers angu hanzi vakangoona ndachinja rimwe line vanobva vatongoregedza kupindura mawhatsapp angu, but kana ndichatanga kutaura navo nenew number vanototi hai ndiani, then kana ndikaexplaina kuti ndine mukadzi uyo wamakaitira go back to sender kwakati hanzi vanobva vatongotanga kublutika. Apa hanzi madzibaba ava vari kunzi ivo kune kwavakavharira mweya wabanguru ava. Tichambozama kuti tinge tichizombobvunza kuti go back to sender chii chinomboitika chaizvo pama-go back to sender, kuti is it evil or is it not evil? Please kana kuinewo vanoziva tibatsirewo mucomment section kuti zvema-go back to sender zvakanaka here kana kuti zvakashata. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndine mari iyo yandakapiwa. Mari iyi but yava kundinetsa. Mari iyi ndakaipiwa nomwe mundara wandakamboshandidzana naye. Fine mukoma nashi, inini ndainge ndichiita hangu basa rangu reroofing. Zvino ndakabva ndachizotaura neumwe muface, takati tataurirana paya akabva andiudza kuti iye ainge achishanda kuma RDP, dzimba dziya dzemuSouth Africa idzo dzavanovakirwa, dziya dzimba dzinovakirwa vaya vanotambura, dzavanovakirwa nehurumende yemuno muSouth Africa. Takati taenda kuma RDP kuya ndokubva tachizotanga kushanda, but hama dzangu handiri kukunyeperai, that was a waste of time. Kunyangwe munhu ukanzi watambura zvinenge zviri nani kuti unge uchidzokerako kumusha, unge uchinoita marikicho kumusha, kana kuti ungonoita zvako zvemagarden uchizvirimira kumusha than kuenda kuma RDP. That was the worst decision of my life. Zvekuti ndakazosvika pakurambwa nemukadzi because mukadzi akanditi shuwa mafunga kusiya basa here, murungu andainge ndichishandira mukoma ainge asingandipe zvake mari yakawanda. Ndokubva ndazoenda kuma RDP with the promise yekuti ndainge ndichazopiwa mari yakati one day. Mukoma ndakazoti ndasvika kuya ndakarova basa rangu roofing yangu, ndainge ndichitocalculata ndichitoudza madam kuti iko zvino zviti hava nemari yakati, mari iya ingabuda mukoma, mari haina kana kumbogara yakabuda. Ndopa ndakatoona kutoti apa pazvinhu zvainge zvaoma. Ndakabva ndazobatana nemamwe madhara because panguva yacho iyoyo tainge tichishanda tiri kuma RDP ekuna naZebediela. Saka madhara aya akabva azoti ivo ainge achida kuenda kuBakersford. Ndokubva tazoenda kuBakersford. Panguva iyoyo mukoma ndo pakatanga kuitwa zvekukorokoza chrome, but vanhu vazhinji vainge vasati vazviziva, ndisu vevamwe vakatanga nazvo. Saka tiri kokuya ndo pandakatanga kushandidzana neumwe mundara wekuMalawi. Mundara uyu akabva azondipa mari, akandipa 10 rand. 10 rand iyi mukoma akabva anditi doda kuti unge uchienda kunotenga nayo mari iyi because inini handibvumidzwa kuti ndinge ndichiishandisa. Ndakabva ndazoenda ndikabva ndanotenga mbanje nayo. Zvino ndakazoti ndadzoka akabva azonditi ko mari yangu iripi? Ndikati mari ipi nai mundara, ndimangondipa 10 rand yekuti ndiende kunotenga mbanje here, ende sezvamunoziva kuti mbanje dzinoita 10 rand. Akabva ati iwe mari yangu mani inofanira kuti inge ichidzoka. Ndikabva ndatanga kuseka paya ndichitomona mbanje. Saka akabva asumuka paainge agere ndokubva azouya akabva azondisecha akanditi mari yangu iyi. Saka ndakafungidzira kuti ainge agara aine mari yaainge akabata muruoko rwake. Ndikabva ndati mundara handisi mwana mudiki wekuti mukandiitira magic tricks. Saka akabva azondiverengesa serial number. Akabva anditi ndoda kuti unge uchiverenga serial number. So akati andiverengesa serial number kudaro ndokubva anditi enda futi unotenga. Ndakaenda ndikanotenga mukoma. Pandakadzoka ndakabva ndamuona kuti ainge akatobata futi mari. Akanditi ndikati inhema idzi dzamuri kuita mundara, there is a magic trick yamuri kundiitira. Ndokubva tazonyora pasi mukoma. Ndakaramba ndichingodzokera ndichingonotenga chete, ndichitenga muzvimaspaza zvakasiyana-siyana. Saka akabva azondipa mari iyoyo mushure mekunge arwara. Akangorwara kwekanguva kadiki because aigara achiti ane maulcers. Saka ipapo akabva azoti izvi zvava kuda kuti ndinge ndichimbodzokera kumusha. Saka akabva adzokera kumusha akabva anditi mari iyi zvino ina hazviita kuti ndinge ndichifamba nayo, saka iwe usara nayo, ndofanira kuti ndinge ndichidzoka. Tainge tiine kabasa kamwe katainge tichifanira kuti tinge tichizorova tose. Saka ainge akanditi within 3 months ainge achazodzoka, but since that time until now mundara uyo haana kana kuzombodzoka.
mukomana achimudhara uyu handizivi kuti ndingamuwana kupi, mari iyi ndichiri nayo. Faini ipapo mushure mekunge ndazorambwa nemudzimai wangu, mudzimai akazondifonera achinditi mwana ari kurwara very seriously. So ndakati ndichida kuenda kumba, then ndikabva ndazosangana neimwe kamba iyi yakabva yataura neni. Apa ndainge ndichitofamba ndichitobva uko kwatainge tichigara kulocation ikoko, ndichida kuti ndinge ndichienda kunobata makombi ekuti ndinge ndichidzoka kuZebediela uko kwandainge ndakasiya mhuri yangu. Ndikabva ndatoona kamba iyo yakataura neni. Kamba iyi ikabva yanditi kana ukangogara waenda ikoko ziva kuti iwewe neni tichanetsana, nekuti iwewe wava wangu, ininiwo ndiri wako, mwana uyo wako haasi kuzorarama. Ndikati ko why what mwana uyo haasi kuzorarama? Then kamba iya ikabva yati nekuti ndinorarama neropa. Ndakabva ndaita nharo paya ndokubva ndaramba ndichifamba. Zvino ndakati ndichifamba kudaro mukoma kwakangokaruka kwanyuka zvimwe zvevakomana. Musi iwoyo mukoma ndakatorerwa chose chandainge ndiinacho. Vakatanga newaleti yangu, ndainge ndiine kamari kandainge ndiinako. Ndikabva ndatorerwa foni, ndakati ndavakumbira sim card, ndikati kunyange zvenyu manditorera foni yangu ndinokumbirawo kuti munge muchindipawo sim card. Then vakomana vaya vakati sim card rako rakakosha. Umwe wacho akabva azotora sim card riya. Mushure mekunge atora sim card ndokubva azotanga kutsika sim card riya, zvokuti by the time yandakazorinhonga sim card iroro ndakatoona kuti kana kushanda raisazoshanda. Ndakazodzokera nharo hangu ndikabva ndatsvakawo chifoni. Mukomana chinondirwadza ndechekuti mwana wangu uyu akazosvika pakufa apa ndainge ndiri murima. Ndaiti pose pandinenge ndichida kuti ndinge ndichienda ndichidzokera kuZebediela, then ndaingosangana nemamwe machallenges kuzonosvika ndichizotonosungwa. Ndakati ndaburuka, ndainge ndiri muLiwahomo at that time, ndo pandakabva ndazosungwa nemapurisa. Asi chakandinetsa ndechekuti mapurisa awa akati andisunga, instead yekuti vange vachienda neni kupolice station, vakandisunga I think it was somewhere kuma 9 am. Apo pandakasvika muLiwahomo kwainge kuine umwe mufesi uyo ainge andivimbisa mari. At that time ndainge ndichingofungidzira kuti mwana wangu ainge achiri mupenyu. Ndikati shandipowo mari ndinge ndichizomhanya nemwana wangu kuchipatara, kana kuri kunzi zvekugovernment zvanetsa ndoenda naye at least kuma general private doctors. Saka mufesi uyo takati tichingosangana tichangobva mukungonopesana kudai, ndo pandakabva ndangonzwa ndanzi dzvi. Ndikabva ndanzi ko unobvepiko iwe? Ndikabva ndatangawo kutaura ndichizamawo kutaura Chisutu, but ndakabva ndazotongobatwa paya red handed. Vakabva vatongozviona kuti munhu uyu matauriro ainge achiita Chisutu chainge chisiri richo, ndokubva ndatosungwa paya. Mushure mekunge ndasungwa, mukomanashi vanhu ava vakazoswera muswero wese wezuva vachingombeya neni. Ipapo mukomanashi pavakaswera vachingombeya neni, vanhu ndo pavainge vachitosimuka nemutumbi womwana kwangu zvichingonzi mwana baba vacho tazama kuti tinge tichivabata pafoni, but havasi kubatika. Apa vanhu vainge vasingatozvizivi kutoti ndakatoswera muswero wese wezuva ndakangovharirwa ndiri muchivheni. Then dzakazoti dzava kuma 2:05 vanhu ava vakazoti vava kuda kuenda kunochaisa, ndopa vakabva vazongondisiya mukomanashi. Vakati vandisiya kudaro ndokubva vanditorera futi kamari kaya ako kandainge ndapiwa nemufesi wangu uya vakabva vangondipa kamari kekuti ndinge ndichikwanisa kudzokera kubasa. Instead yekuti ndinge ndichizokwira futi ndichizodzokera kuZebediela, ndakabva ndazoona kuti it was going to be very difficult. Ndopa ndakakwira ndikabva ndazodzoka zvekare. Mukomanashi ndakazoti ndadzoka kuBakersford ndakagara I think for about 1 week. Chaindinetsa ndechekuti ndakabva ndazotanga kurota mwana wangu. Ndikati ko mwana wangu uyu wandiri kurota apa zvichinzi ari kurwara, what is happening? Mukomanashi ndakazoti ndawana airtime, ndakabva ndazokumbirawo vamwe amai vainge vachigara padhuze nepandainge ndichigara. Ndakangoti ndichingonojusa airtime ndichinofonera mudzimai kudai, ndikaona kuti foni yake yainge isingapi ndichiti unavailable. Ndikaziva kuti zvainge zvichida kuti munhu uyu ainge asisiri muSouth Africa. Ndokubva ndazozama mafoni numbers ake ekuZim, ndikatoona kuti zveshuwa mukadzi ainge akatoenda kuZim. Akabva atanga kuchema chingoti une shuwa kuti tingasvika pakuviga mwana iwewe usingabatiki. Mukoma ndakarwadziwa, ndakangodonedza foni yaamai vaya ndokubva ndatanga kuchema. Ndikabva ndaudza vanhu kuti mwana wangu ainge akasofa uye zvekare ainge akatovigwa. But manje kuti ndinge ndichienda ndakabva ndapiwa warning zvekare. Ndakangoti ndichingobva pamba pavo amai ava ndakabva ndazosangana netsvukukuviri padoo pangu. Tsvukukuviri iyi yainge itori sign. Ndakati ndichinopinda mumba usiku hwacho ndakabva ndaiona zvekare tsvukukuviri iyi. Chakandinetsa ndechekuti mukoma
iyo tsvukukoviri iyi yainge ichitokwira madziro, ikabva yazokwira madziro, ikabva yazoenda ikabva yazonozvimoneredza mukona, zvinova zviri zvinhu zvokutoti zvakatondishamisa kuti ko chii chiri kumboitika. Zvadaro mukomanashi ndopandakabva ndazotanga kurota zvekare, ndichirota kamba iya ichindiudza kuti ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichienda kuzimu. Saka kubva gore iroro kusvika pari zvino handina kana kuzombogara ndakadzokera kuzimu, because kamba iya inogara ichindiudza kuti iyo haidi kuti ndidzokere kuzimu. Saka mukuzonotanga kuzonotresa history yake mundara uyu uya wekuMalawi, zvinonzi mundara uyu ainge akasouya kuSouth Africa kudhara ende ainge asina kana kumbogara, akadzokera kunyika kwavo kuMalawi. Zvinonzi ainge achimbogara kuRustenburg uko achigara nomumwe mukadzi wemunomu, ndokubva vazonetsana akatorerwa mari dzose dzepension including imba iyo yaainzi ainge akatenga paainge achiri kushanda samaina. Saka mushure mekunge atorerwa zvinhu zvose zviya, hanzi ndopa akabva azouya akabva azotanga kugara muBeaconsfield. Saka history yose iyi ndainge ndisina mukomanashi. Zvaizvezvi handizivi kuti ndoita sei. Mari iyi ndinayo, mari iyi kunyange ndikanzi ndatenga kudai, mari iyi inongodzoka kwandiri, ende chinondirwadza pairi mari iyi handikwanisi kuti ndige ndichizotenga zvinhuwo zvakaita zvikombe. Chandinongokwanisa ndichocho chekuti ndinokwanisawo kungotenga zvinhu zvidiki, but zvinhu zvikombe handikwanisa kuti ndinge ndichizotenga. Saka kana ndikatanga kutarisa ndichikakuleta kuti saka mwana wangu akafirei, apa ndiri kungotambudzika ndiri muno muzimu, kuti ndinge ndichienda kumusha chaiko, ndinongonzwa mwoyo wangu wakutanga kutongosviba kuti handikamboende kumusha. Nyangwe ndichitoona kutoti situation munomu yakandiomera, but kungofunga nezveZimbabwe ndobva ndanzwa mwoyo wangu uchitongoora, and I think kuti mari iyi ndo iri kukonzeresa kuti ndisada kudzokera kumusha. Mukoma ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Kana mukandibatsirawo, aiwa ndingafara chaizvo. Kana kuinewo vanonamata avo vari mumaareas around Liwahomu kana kuti Beaconsfield neZebediela, kana variko please ndibatsireiwo. Munongondiudzawo kuti munowanikwa kupi, kana kuti munopa mukomanashi mafone numbers enyu, then inini ndobva ndachizotora mafone numbers enyu, kana ndichikwanisa ndobva ndazouya. Please ndibatsireiwo hama dzangu. Zvinhu izvi pazvakaitika sandi kuti ndozvandainge ndichida kuti zvinge zvichiitika, zvakatongoitikawo hazvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, ya pakaipa hanzi haisiwo mhosva yangu, hanzi haisi mhosva yangu. Ndakatongoitawo zvinhu izvi by mistake, ndakangopiwawo mari ndakatongoigamuchira. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section.